Mwari ndimwari wakanaka, tinoda kumupa mbiri nerikudzo. Nhasi izuva rekuti vanhu vazhinji vauya pano kuungana kusangana naIshe Jesu Kristu. Tinoda kutenda Mwari nekuti ruoko rwake tiri kuruona panzvimbo ino. Tinoda kutenda Mwari nekuti Bible rinoti tofanira kuparidza vhangeri. We are not ashamed of the gospel, for it is the power of salvation. Saka muri koko Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinonamata kuti Mwari vakuropafadzei rimwe ramazuva mugosvikawo panzvimbo yakaropafadzwa ino iri kuitika munana mbiri yose tinopa kuna Mwari. Kana usati wamugamuchira Ishe Jesu, toda kuti Ishe Jesu pinai mwoyo mangu muwe Ishe namambo woupenyu hwangu. Zita rangu ndinonzi Prophet Bright Mugai. Ndiri pano pa Bethesda Gardens ndichishumira ndiri kuChrist with Earth Bethesda Prophetic Church. Mwari wakuitirei zvakanaka. Makomborero hobho kwamuri koko. Uri a politician, you are a business person, uri pastor, unoziita zvinhu zvakasiyana siyana, self employed. Mwari ngakuropafadze. Vanocrossa border vachinotengesa, Mwari ngakuitireiwo zvakanaka nemuzita raJesu. Vana makanika wese, mabasa emaoko ngaaropafadzwe. Mwari akuropafadze. Ndicharipita zvakare kana usina kugamuchira kuti Ishe Jesu pindai mwoyo mangu muweshe namambo upenyu hwangu, ndiregererewo zvivi zvangu, munisunungure nemuzita raJesu Kristu. Mwari akuropafadzei. Saka every month tinenge tichisangana pano, month end yese Sunday yekupedzisira tinenge tichisangana pano, vanhu vachikomborerwa. Nhasi zvakare vanhu vachabhabhatidzwa nemuzita raJesu Kristu. Mbiri kuna Jesu. Amen.